before ndarwara ndichigara ndega mutown ndakamboenda nevamwe madzibaba inguva tsvuku abva achi uendaona ucharwara singaite ucharwara uchirwadziwa nepawest place apa pablood pazasi pegumbo zvichibatana kudai so and the sickness haisi kuzoperera ipapo chete ucharwadziwa futi nemusoro usingatomboiti obva ndipa namoto yekunogeza so the same thing yavakataura iyoyo that's the same thing zviri kuitika right now like ndakaenda mumaperiods and then day 1 ndakarwadziwa singaiti and then day 2 racho ndandabuda chinenge chinyama sort of chiflesh changobuda changoti so pachikabuda pewe ndakatombopera simba so ndakunochinja pad ndandatochiona chitori podaiso so ndakavhunduka and then ndandatochitora photo ndandaratidza bunini wangu ndandati ndokumbira kuti mundiratidzira gogo this thing chandabuda hazinyatsoziva kuti chichocho chakaita kuita flesh chaicha and then gogo anoti gogo akazoratidza kana kushowa karatidzwa vatoratidzwa everything so this brought me here. Hear me, yes. Ujungu niri kurewa uni mwana wa Kanengo anorapa zvineiwo mari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi tauya nemwana uyu zvakamira sei? Ya mwana wacho ndamuzwa ndaruona toda kumubatsira chatoda panapo toda kuti tikamubatsira toda kuti munhu weye akamuita izvozvo unofana kuuya futi panapo kana achibatwa nemutemo kubatwa kuti zvinhu zvakaita pamwana pane nyaya mbiri pane rape nesatanism nekumusira chirwere kwaakamuita because izvezvi akaita problem kuti kuchisekerosi chake akubuda zvinhu murume ako makurwadziwa akurwadziwa musana saka akakwadzwa chichitu saka toda kuti mubatsire izvezvi zvaari kuita zvisi zvimire achambogara panapa for 3 days rechifomu neyamuzomutora hama dzacho titapedza dambudziko rechi5 toita kuti munhu akamuita izvozvo timubate tichaita zvatichaita naye tichaita go back to sender kuti aite sei bauye ndo zviri kutaura Sekuru Kanengo vachirimisa ruzhinji rweZimbabwe kuti munhu yeye vachamuona kuti zvakare akuzouya pano achizopupura kana mapurisa vachitawo basa ravo voitawo basa ravo ndo zviripo. Vakataura ana isusu mama vakatoita zvokudedzwa kuchikoro ndipo vakazoziva nyaya dzese idzi. Vakashedzwa vachinzi chii? Vakashedzwa vachinzi mwana ari kuabhuswa. Taitotonge isusu tisu tiri kuabhuswa like kumba ndoko ari kuabhuswa. Atiwo vazoenda vakanoudzwa nyaya dzese kunzi ari kuti pane munhu ari kumutera akambomolesta before chichichi ndo zvakaitika. Pavatozodzifambirawo pese panga pakuzoenda unotsvagwa mai vacho mama vanga vakuzviziva vachitofamba vachienda kusitodhati vachinobvunza kuti zvapapi but zvinhu zvekuti
we found out through school, not kuti iye akauya ega kuti ndo zviri kuitika chichichi. Runyero kupero zvimwe zvinhu zvatatanzwa isusu was through pane paakaenda kuholiday kwesister yamama. Ndo ameno akanotaura nemuroora. Muroora ndiye akazoti nyaya dzataura nani napeshi ameno kuti muri kudzidzira here. Ndo paakataura zvekuti ini ndiri musatanist. Isusu hatinombobvira tozvibhelieve because takangoti but iwo ndichaziva. Okay. But isusu inyaya dzekuti haana, she has never said anything. She has never confided into us kuti this is what's going on chichichi. Inyaya dzekuti zvese zvatoita find out about him, we find out from people, not from here. Apa nezuro chete ndo paakazenga kutaura pandakazokufonerai ndopega patakanyatsoti taura tese. Padamubvunza kuti saka tofona here, do you want deliverance, do you want help? Mukweso ukuku haambotaure through us, zvinhu zvatinoita find out tega. Hear me. Yes. Uzungurudzwa niri kureva. Uni mwana wa Kanengo. Anorapa zvineiwo mari. Kanengo oyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa vana. Hear me. Vararapa vose vandorwara nepfungwa. Varanjo. Bueno, uchina maoko. Ine. Kumaliza ntchito. Ine ndakumaliza ntchito. Ashibinda kweza basi. Musikana mvunzeni banja sala pale pakumuone. Ndakumbunza musikana kuti pane chasara here chiri kurwadza. Aiwa apasisana. Mkhanya lokala kwa mkhanya choni. Nyako rakona benyai. Inyaya Satanism. Lewetsa tipe. Inyaya Satanism. Ari kuti nyaya Satanism Sekuru. Na mkhanya choni pona. Nemwe nyaya zvakati. Kuda vakadzi. Nekuda vakadzi. Apa shungu dzakufuna akadzi kuti zifuna one. Shungu dzekunzwa kuda vamwe vakadzi uchiri mushinzwa here? Aiwa. Zvamara. Zvapera here? Ya zvapera. Bueno. Zvakanaka. Ine ntchito apa yamara. Apa basa rapera. Muntu wake akuchintoita akatelefonana napashi akarenda kugora pasatate. Mukuru wawo masatanisti ari kuchinhoi akataura pano nevakomana akatiye nzvimbo yasatani. Apa akushanda pachipitari. Apa mukuru ari kushanda pahospitari kuchinhoi ikoko. Mukubva? Mazvo Sekuru. Ndonkanya yake musikano. Ndonyaya yake musikano. Nkanya Satanism ndamaliza. Nyaya yeSatanism yapera apa. Chintu cha chache mudafuchira ndachirikani. Hanzi akambozvara chinhu chaakazvara. Chapera sibwa here kana chakapera. Akaba basi chachipisa. Chinhu chacho changa chiri pano here Sekuru. Chapera. Chauya panapa. Bwino. Nkani ikuchitika yemusikano ya ndamaliza. Nyaya yemusikana uyu yanga iri kuitika yese yapera. Akabvapo pano inipo familia yacho mutambireni. Akanga abvapo pano family yacho iri kukumbirwa naSekuru kuti imutambire. Nkani yese imare. Nyaya yese ipere. Tikumvanana?
Tikuzwana nezvakanaka. Ava ndikudziamba kuna amwe angashireva kuti ife tifuna lini kwakuno nekuti isi tikurutsambo muropa. Vamwe vanga vachitaura mufamily menyu kuti aiwa izvo hatisvikiko nekuti tiri kurutsa ropa. Nankhani yacho nyaya yake musikana. Yakabataniziwa Satanism. Nyaya yake yanga akabatanidzwa nayo Satanism achikura. Mabva. Manzwa here. Mukafuna kuleva naye SlyMedia TV aleve nepakama pake apupule kushadidi iye achireva kuti izvi achifuna. Kuti tirambe tichitaura sekuraramba uchitaura aiwa imi munogona kutaura naye muchizwawo kuti iye zvapapi kubva nekwaakabva kusvika pane zvino. Reva. Ini toangana, zina toangana. Ngale iye peshi. Ati zitaramu ndinonzi Ningi. Ndakauya pano nenyaya yakati. Pakati. Uleve basi. Shedzeresa. Shedzeresa ako muzulu. Zita rangu ndinonzi Patience. Ndakauya panapa nenyaya yeSatanism nenyaya yekudara mukadzi. So ndakapiwa mushonga ndakapiwa nasekuru yekugeza nacho yekumwa. So these things zvapera zvese ndakunyasonzwa chinezvo I'm now free. Mukubva? Tirikunzwa Sekuru. Akupupura pakava pachi. Iwe tokutsosa pano ukafika kumwe uchachita pamwe one. Hanzi wewe tikakubvisa panapa ukasvika kumba uchazozvita zvakare here izvi. Unoita dini? Utaura chokwadi? Ya ndikutaura chokwadi. Imwe hama zacho. Imwe hama zacho. Ndadzati mama mukanga mwana. Hatuziva kuti makanga mamurasa mwana makanga mamurambira. Ndoda kudziva. Ndakuziva kuti muchamutambira one. Kuti muchamutambira here. Ndachitaura namama before manjemanjapa. Mwino. Saka vati awe kumba kusaningdom. Then totaura semuri. Zvinhu zvese zvichita clear. Apa. Tapera timutambira. Jamara. Hanzi zvapera. Muchamushungurudza pamwe one. Muchamushungurudza here zvakare. Kwete. Hamuchamushungurudza? Hamuchamushungurudza. Munoita dini? Munotaura chokwadi? Chokwadi. Iye kupona. Iwe panapa wapona? Ya akakushungurudza udzore papanopa. Wakanga wakushungurudzwa udzoke papano wanzwa here. Asi imwe nkhani ndikuleva basi. Munyaya ndikutaura. Mukabva kuno. Mukabva kuno. Moenda kupolisiya. Moenda kupolisi. Mukubva? Hanzi. Makafika kupolisi. Mukafika kupolisi. Mpangane nkhani yanyu. Mumhangane nyaya yanyu. Mampangane nkhani yanyu. Pamwe mumhangane nyaya yanyu. Mpulisa kuita nkhani iyoyo. Mupulisa chadalizoita nyaya iyoyo. Mupasa numwe zanga. Mumpera dzangu. Tisaenda kota force kuna muntu wayamshandisa. Tizoenda kukoko kota kuzomu wayamshandisa. Mabva. Imimo makaenda beka mumona lini. Ati mukaenda beka mumoni munhu. Makafika kwa anchinja kuti achidhafu tunga. Mukasvika kuvanochinja kuti chinhu chidhafu chipfupi. Oita chimwono basi. Oita chidikidiki. Musowa. Obva mamusha. Achitokupinzana ndaapana ndokotavara. Munhu hatimuzivi pana. Saka ndipo kana mafuna kumangisa. Kana mafunga kuti mauda kumuzungisa munhu. Kweli kupano. Yaipana. Chite nkhani mari. Chite nyaya ipere. Mukubva? Mangoera zuru. Asikana zvamara. Ati maona zvapera. Musiya so basi. Ngokusa zvakadaro. Zvamamuri. Zvamamuri zuru. Mufuna tiitani? Ndakuti tite sei. Nawe. Indi manje ndakungovera ndega. Zvinoda ndatangawo ndataura naye. Bwino. Akungokuzani basi. Apa kungokuudzara zuru kuti mungoziva. Kuti muntu yeye akaregerera munyika unachita kuchita izvi. Uri munhu akaregedzwa munyika muno machingeta zvaari kuita izvi. Acharamba achita kuti vamwe futa chikwaza mwana. Acharamba achikwadza mwana. Achikonzeresa maaccidents sezvaakanga achitaura zvokuti mwanzake ari kumwe kuvanti vaimwa bziropa. Ukubva? Mwake kwakanga ari kokoko kwaimwa ropa. Ndiye akakonzeresa accident yakwamutare. Ndiye akakonzeresa maaccidents akaitika kwamutare. Vantu vanoita meeting yavo. Vanoita dare ravo nhau. Ogara pansi. Ogara pasi. Okonzera muropa. Okukonzera maaccident. Accident yakachitika basi omwa ropa basi. Accident ikaitika wakumwa ropa. Nankhani yaSatanism. Nyaya yaSatanism. Kumwe kuchintoyo kukwara vantu. Iko kuchinho ikoko kwakwara vanhu. Apa maaccident mudziko uno asi kumara. Maaccident munzira anenge achingoitika. Nankhani imene. Nyaya dzimwe chete idzodzo. Saka ipipo makangokharambo basi. Mukangogara chete mukazvitarisa izvi. Zvichangorambe zvingochitika basi mudziko. Zvinoramba zvichiitika zvichikwadza vamwana noutera. Namuntu asina kana mphosva. Nomunhu asina kana mhosva. Ndokhani yandikuleva basi. Ndinyaya yandikutaura.
Saka mwega kuchintoi afana kutaniziwa abwera pasakati mtimutenge futi dekodi atuze mkuru wache futi. Iye ari kuti nhoyo ari kufanira kuuya panapa papa NeSatanism atiudze zviri kuitika. Mava. Manzo. Hongo. Bwino. Zvakanaka. Saka ko akasauya Sekuru. Atadza nini kubwera? Haatadzi kuuya pano. Akarenga kubwera isi telefoni ya nhumwe dzake tinaso. Akatadza kuuya panapa papa. Sekuru anomudaidza. Tomudaidza namankhwala achibwera pano. Anodaidzwa panapa nemishonga acho yapa. Kana akakanga tomunyadzisa pachipatara pacho. Kana akaramba iye chamutanyadzisa pachipatara pacho papa anotaura ega. Toda dzina rache. Utaura zita rake. Nanhumwe za telefoni. Nhamba dzake dzefoni. Zvidzikane kumweko. Zvazikanwa ikoko. Anyare kumweko. Achanyara ega. Iye ngangobwera basi tiwirirane basi pano. Iye vati ngauye chete. Panapa pasati apenga. Akarati apenga wazi akapenga. Nokuti akapenga azvirapika lini? azvizorapike futi. Aleve. Ataure ega. Iwe. Patience. Mimi pamachita msangano msidameita paponi. Pamaita msangano wani. Ano msangano wenyu uyu pamauita nevamwe masatanist waitirwa kuri. Maita paponi leo nzvimbo yacho pfuti yacho da kuidziva. Hanzi akuziva nzvimbo yacho iyoyo yaitirwa msangano. Vamwe adzive basi. Vamwe azive. Paponi dzino bvuta chino chitotani bvuta. Zita chero kuti chii nzvimbo yacho inoti chii? Kuna 5 Avenue pamatrip mentions place. Bwino. Atitani nimwezi kubva kudakuleva. Ari kuti zvaitirwa ma 5 avenues pana 5 avenue patruth mansions flats handiti. Bwino. Sekuru musangano vanenge vachita sei? Inenge iri musangano yechi? Musangano vachita SlyMedia wavo vachita nkani yekutanana akazi naakazi. Vakawacha nhavorana nakadzi namumwe akadzi pachiSatanism pavo. Nankani yafuna muropa. Nenyaya idzodzo dzekuti kana vachinge vachida ropa rekuti vamwe. Vamukara pansi vowirirana kuti ndifuna kuchita mvuto wande bulawayo funa kuchita accident. Kuti uchida kuti chinge chikonzera kana kuti accident nzvimbo yebulawayo. Kana nzvimbo yamutare. Kana kuti nzvimbo yekwamutare. Kana nzvimbo yamasvingo. Kana kuti kumasvingo. Basi. Ndonkani yanenge achiita. Ndizo nyaya dzavanenge vachiita ivo. Saka vakawanda zvakaita sei muno mara? Vakawandisa. Vantu vakawanda zvakanyanya naSekuru muno mara. Vakawandisa. Asi mwe apa uyu chachitika ingade kuti adwara. Uyu chazoitika ndechekuti arwara. Dasina kudwara, dasina kubwera popano. Dasina kurwara, dasina kuuya panapa. Uyu aitokonzeresa maproblema mumwiri wantu airutsa muropa. Uyu aikonzera maproblems mumhuri make, vanhu vemhuri yake vaitorutsa ropa, mafamily members. Ropa racho ranenge achimwa. Ropa racho radhuraisi mumwe. Muntu kurutsa ropa zvose single little. Munhu airutsa ropa zvekuti zvichadza 5 liter. Mbana rutsa ropa. Ndiani arutsa ropa peshe? Mnin'ino wani? Mnin'ino wababa wako. Iyo mtsikana ingati ndikunama zvandikuya kuvanhu. Iwe hanzi ndiri kunyebera zvandikutaura panapa. Kuti kuna muntu aimurutsa muropa. Kuti kuna munhu airutsa ropa. Nankani yamwana, nankani yaSatanism. Nechokadi. Chichaitika. Anochuza here kuti ndoda kuti kufamily kwangu kurutswe ropa. Zvinoita sei kuti inkani yaSatanism. Nyaya yeSatanism. Anoziva kuti wewe kufuna muropa kwako. Kuti akuda ropa kwako wewe. Tambodya ropa masaitu. Tambodyawo ropa kwanhingi nekwanhingi. Woda kufuna ropa. Takudawo ropa rakwako. Unotanga kurutsa muropa. Unotanga kurutsawo ropa. Uwere vana chirwara. Kana munhu achirwara. Vakutorwara kutomurutsa muropa. Vakutorwara. Ndonkani yacho. Uyu chiberekero alibe kudana namurapashi. Kuberekwa kwese kwakati ana mabhura adana nemukomana. Tanana akadzi abe ake basi. Adana navakadzi vamwe. Apa ana chikomba kunze kwadziko. Apa ane zvikomba kunze kwenyika. Zvinotumira kobhiri. Zvinotomutumira mari. Zvinombakara rent. Zvinombhadharira rent. Mubvunzeni mwe kuti ndikumunamisa one. Mubvunzei kuti tiri kunyepera here. Vari kunyepera Sekuru? Saka manje zvikomba izvi hamusati maramba nei? Pakabwera panaka zvizati abwera adabhurokewa adararamana nawo vese vakarambiwa. Akaramba mumwe ndiani? Mwe ndi akarambiwa. Anzi chiyani? Akaramba mumwe ndiani? Zviri kuziva kuti akarambiwa ndandofunga kuti achapindura. Iyi ndowakatorambwa peshe. Vaiti chii? Vaikutumira meseji kuti chii? Akatumira meseji yekuti inini pane musikana wandiri kutoadmire. Ndikatwa okay, sikayofunga zvokudai zvikanzi ndikati alright, it's fine, do what you want. Kanzi nezvo ini ndandagara nchida kutonga kusiya Akutumira mari pamwedzi kupera kwamwedzi akutumira kopera zingasi? Akutumira mari kupera kwamwedzi kupera kwamwedzi akutumira mari.
tichinja nesaigona nditumirana iri 600 US. Dzimwe dzenguva agona kunditumira mari inosvika yo 600 US. Dzimwe dzenguva aikumira kuti zingasi? Dzimwe nguva agona kusvika mari? Igona kutuma kana 700. Kana 700. Sekuru, paibe makamboti vane kaweb kavo kavanosangana. Vane kagrinder kavo WhatsApp yavo. Saka iye anoshandisa. Imimi WhatsApp ngandiyangani. Adachosewa. Tiraona kuti achiri mere muweb. Musatanism adachosewa, kuchungochana adachosewa, James adachosewa. Abeka akadzona kuti zvakuzikana. Akabvisiwa palibe. Saka hapana here zvavanozomuita nekuti akugara ega. Ndonkani endereva kuti umwei makusora mawo muzabwera zamutenga. Ndiyo nyaya ndetaura pano kuti kusvikira mangwana muzoenda muzomutora. Kuti aende kumuri. Kuti aende kumba. Tumushandire kuti anzache afumura gure. Kuti timushandire kuti muwake vese vafumure. Mabva. Apa azvifumura. Apa azvifumura. Afumura anzache. Afumura muwake. Mawa vangona kumuuraya po. Mangwana anogona kumuraya iyo. Iyeyo. Saka tofanira kuti timusudzure namankhwara. Tofanira kuti timusunungure nemushonga. Kuti kana akaenda kumuri. Kuti aenda kumba. Palibe. Hapana chimwe chakaipa chito. Mukara basi. Anongosvika achigara chii. Zvakanaka. Saka iwe hama dzake dzanga dzichirutsa ropa iri. Zvamara palibe futi munhu acharutsa muropa. Hanzi zvapera, hapana mumwe munhu futi achazorutsa ropa. Zvamara. Kana zvapera saizvozvi. Kana zvapera pari saizvozvi, zvapera nekumhuri. Kumburi kwani matsudzuka. Imimba kana makuchuka kukuno. Fikani mungamutambire mwana. Kana masvika kumusha kusvike mutambire mwana. Mukubva? Manzi. Mutambire mwana mukana naye basi pino. Mutambire mwana mugare naye badzi mwana zvakanaka. Mabva. Pana muntu akabwera pana tifunoenda naye kunza kwadziko. Pana munhu akauya pana patinoda kuenda naye kudziko nyika. Atandishandire. Akati arada kushandirwa. Ndikati ana adaimani pamwe nditanga ndamalisa. Akanga pana pachida kuti unoshandirwa naye. Andifuna ndimutengese chitupa. Akati hanzi ndakumbu kuti ndimutorese ID. Ndimutengese passport. Ndimutorese passport ndiende naye anoshanda kuSouth Africa. Indibana dakanga mubvunzeni kunama kana ndulea. Handi kunyapa here peshe. Andichira dawana kale kupana. Basa angatorona kugara. Asina ndikwanisa kumtsudzura kuti atsumuke upana aende kuAfrica tusumuke. Asina ndakwanisa kumsunungura parapa kuti aende kuSouth Africa. Asikase kuti chiiteka kuti hama dzizo musunungura watore chitupa nepassport ayi. Bueno. Mwana akura akaona. Izvo zvese chaikonesa nkhani imene. Chaita kuti zvese zvozvo zviite. Avengwa nafamily yankhani iyoyo yachaita zvaufiti. Angangowengwa nefamily nenyaya iyoyi so yekunga angakuita uroi. Ndonkani yacho. Ndonyaya. Apa ndasudzura. Apa ndasunungura. Agara bwino. Agara zvakanaka. Makafika naye kumwe mutambireni basi. Kana asvika kumusha mutambire zvakanaka. Mabva. Iwe wakapfimbwa namukomana. Wakapfimbwa namukomana. Mukomana kuyamba ubwepo panoti. Mukomana kutanga noyepo parapo. Kundiyadise tiuni. Ndaona mukomana wangu uyu. Ubwere naipo pano. Sekuru amutarise kuti ndiyabwiro bwino here. Ukupa? Iwe kumupfimbiwa basi. Iwe kupfimbwa chete. Iwe wamuona. Iwe wamuona mukomana. Ubwere naye. Uya naye. Tiu ndaona mulapashi wangu. Oti tirikutaura mukomana wangu. Wabva. Wazwero. Kwakapfimbwa nemukadzi. Nati zvose mweyo ndakuchosa. Mukadzi zvapera basi. Palibe. Basi. Ngona basi mulapashi kuyamba basi. Tungomana kutaka chete uraguno. Tende kwatiwanga. Ati kwasekuru wangu. Ufike naye. Uye naye pana. Ndimuone basi kuti ndiwe. Ndimuone chete kuti apa ndakuvhurira. Apa ndakuvhurira manje. Pachada lapasha uchita so. Chaona mukomana wachidayo so kuya pa. Upa. Wangu. Bwino. Nekuti sekuru vamwe vatondinetsa kuti akamelisa izvizvi. Afuna melisa? Ndafoni yangu ndanzwa kuti pakazoya pana pesha pa nditatotsano chete. Wese munhu afuna melisa afuna pesha wese ngabwerepo pano. Munhu wese arikuda melisa arikuda pesha ngauye pana apa face. Ndimuone. Ankoza achifuna kujoina muSatanism boza vantu urombo abonera basi na urombo. Nekuti vanhu vanzwa neurombo saka mumwe wacho ngada kunzwa kuti tojina seSatanism. Saka ngauye pana. Nditenge naona uona. Wazo akakonzana kumwe kwanza ndiwe tuzi wakachitanda. Ndasuna nawo kanyengana vari kunzoko. Unozozwa munhu amudza chimbotiudza wakajina sei pana. Ngabwere. Wauye pano. Wabva. Ivevi anaposha anyinji wakukufuna. Izo kumona uri kukuda. Uchachita so basi. Wanyange wakawanda wakaita kwadai so. Wabva. Ambana waka. Azvindana wako. Bwino ukaona murapasha unoenda naye kwatitia. Ukaona mukomana chibwana tete.
Tetero nada yatendera kwatiu. Tetero daiwa. Mdzwaka iwewe mkomana mzukuru wangu mkomana hande kwa Sekuru first. Mbere basi. Moya baadhi bana. Tuonane basi. Tuonane bana ba first. Wapo. Hapa ndikupasa Dosh week. Hapa ndikupa 2 weeks. Pa 2 weeks baba. Pa 2 weeks baba. Uchaona na basho akataza kufika dash. Ukaona 10 wa mkomana unaweza kufika 10. Bora uchore ndo danga. Anzu ya uchore mtumba yangu. Bueno. Saka uda kuti ochiuna Sekuru peshi tiri kunzwa mawira wakaita magariro wakaita panapa nhasi nemashoko akutaurwa naSekuru. Ndinoti makaita basa zvikuru Sekuru. Bueno. Kundibatsira kwamakaita. Bueno. Ndinotenda zvikuru. Yawa. Zvinchitike kumira manja. Saka inini naSekuru uchatiitira chii? Because ndini muzukuru waSekuru mukuru. Ko tete munoti chii kuna Sekuru nebasa rabatwa pamwana ndima yamakamirira mhuri? Nakutenda because chokwadi ndechekuti kuona mwana achirarama life yamudiye musiri kutodawo zvine zvirikushungurudzai. At the same time ubva mazonzwo idzi nyaya dzeSatanism mumafungwa saka life yedu pane zvaari kubata somehow kumutambira techimutambira but somehow musoro medu tete ane maquestions akawandisa ekuti saka ndotenda kuti izvezvizvi it's been cleared toenda tonotanga kugara life yakanaka isina kufungidzirana otora if she wants to go kuSA akakwanisa kutora passport yacho nechitupa chacho amunhu mukuru akukwanisa kumeka madecisions. Bueno. Yoda kuti South Africa pishi? Ndinokuda. Handitika. Sekuru, mashoko enyu vazukuru venyu vanosangana nematambudziko iwaya mukati meZimbabwe nekunze kwenyika. Vamwe vakapinda nekusaziva, vamwe vakapinda vachiziva. Bueno. Zvinchitika mafananiro basi. Zvinoitika pamashoko anoda kuti nditaure chete. Wantu akuona. Unowantu vasari kuona. Ngabwere kupano nimura za telefoni nazo. Namba dzefoni dziripo kana pane vakapinda mune zvinhu izvi. Kana muntu akapinda nakumanikiziwa. Kana akapinda nekumanikidzwa. Ngabwere. Ngauye. Kana kunze kwatsiva telefoni atiyo. Kana ari kunze kwenyika ngaafone. Ukaona muntu uchironda dzikobiri udagona zvinchitika chocho. Ukaona munhu uchironda kana zvakaita semari wakarara hazviite. Uchipinda mazi pasa mazi. Uchironda uchipinda pasi pemvura. NeSatanism. NeSatanism yacho. Hazvifaniri kuchita twice basi. Hazvifaniri kunge uchidzokera zvinhu izvozvo. Uva. Ukachita kakawandisa zati wajoinisiwa. Ukaona iwewe wakutoita kupedza kakawanda zva kuti wakujoina. Muntu anojoina nekusaziva. Munhu anogona kujoina nekusaziva. Kutopedza dash yanu Satanism usingazviziva. Basa kutopedza 10 years uri muSatanism usingazviziva. Uyo akajoina 2006. Uyo akajoina 2006. Akazviziva 2015. Akazviziva 2019. Akazviziva 2019. Kuti ainde muSatanism. Kuti ndatoora muSatanism. Pesa apa asikazive. Pesa apa aisaziva. Mwe. Iye. Ari kuchikora. Anga ari kuchikora pamwingo yacho. Pesa apa akajoinisa asingazive. Pesa apa asingazivi kuti atopinda. Saka unoona akajoina mona. Saka unoona akajoina asi kuziva. Asi haasi kuziva. Kuzoziva papera pajeshi yanu kana kusimba kwatopera kana 10 years kana 5 years. Unozoziva nkhani Ndipo vanozoziva nyaya iyo. Ini ndakutonga munomo wamuntu. Ndakutonga munomo. Waona nkhani yacho? Waona nyaya iyo. Nonkhani yacho basi. Sekuru mubvunzo wangu wopedzisira paakarwara paipai nechinhu chaakaburitsa zvine chekuita here neSatanism? Bwino. Chaizvo. Pane zvaanga akanganisa asi? Nada kuyokanganisa akasodza kana afana kubereka mwana usiku achipota nyamisa usiku. Aifana kubereka chimwana cheusiku achipota achichiyamusa usiku. Saka kushodza kwaakaita. Akashodza. Uyo aripo kumenyana namuna. Uyo haarambobvira akarara nomurume. Asiye kubereka chimwana. Asi akabereka mwana. Muntu asangana ukambona mkazi amitisa mwangazi. Wakambona mukadzi achimitisa mwangazi. Zvakachitika kudoko. Zvakachitika izvozvo. Saka chifungani nekamuna nzeru ndipo fungani chanje ida kuchitika. Chifungani ngamuchinje ida kuitika. Mwe mubvunzeni kuti kukura kwachita murapacho muziva. Mubvunzei ari kuti kukura kwacho kwakaita iwe murume unomuziva here. Mubvunzeni. Pechipindura mubvunzo urubva naSekuru kwanze. Kukura kwangu kwesazi ndambara. Handiti ndinoudza vataura naSekuru kuti wakazoziva 2015-16 kuti
iyi ndio inonzi satanism and chii chawakaona ipapo? Well, maonero andikazviita is like ndanda kufila attracted kuna makadzi of which is not normal. Ndo kuona kwandikaita kuti it must be Satanism. Okay. Alright, Sekuru. Bueno, masawa Sekuru nyo awanda sepanza. Bueno, mundabwe. Tipapi mukana. Bueno, suzukani. Zvakanaka simukazve. Hear me. Yes. Ujungu waniri kureo. Uni mwana wa Kanengo. Anorapa zvindiwo mari. Kanengo oyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa vana. Hear me. Vararapa vose vanorwara nepfungwa. Vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo vanoda mabasa. Kanengo vandeswa nevana. Kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vandeswa nevarohi. Kanengo vanobvisa zvikwambo zvezeka. Nanga kuna Kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe. Usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo muzimu ndiringe wakaunza nhume yako Kanengo. Muzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda. Muzimu ndiringe Kanengo anobata basa. Muzimu ndiringe Kanengo irapa vana. Kanengo arapa vana. Zimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Zimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo.